Well, as the conversation progresses, the father responds, Ndarara mushe zvangu, Mwari vanochengeta. Ndarara mushe zvangu, Mwari vanochengeta. And pronouncing this, still using the pendular method, it goes, Ngeta, chengeta, vanochengeta, ri vanochengeta, Mwari vanochengeta, Mwari vanochengeta, zvangu Mwari vanochengeta, zvangu Mwari vanochengeta, mushe zvangu Mwari vanochengeta, rara mushe zvangu Mwari vanochengeta, ndarara mushe zvangu Mwari vanochengeta, ndarara mushe zvangu Mwari vanochengeta. So, paying particular attention to the two hardest pronunciation compounds in this sentence, Mwari, Mwari, that is Mwari vanochengeta. Then we have zvangu, zvangu, Mwari vanochengeta. Ndarara mushe zvangu Mwari vanochengeta. Thank you.